Choni sanjo kuyazo karandra kutoilet matondo edu ekuchigayuka hamonekwi zvauri kuyangato ngavonekwa matondo chacho. The best way ndeyekuti ndibve ndatozvipedzera nomuzvutudai ndakananga. This girl. Oh, then she was a mama. Then she was the Kachongwe guy. This girl. This is all happened. No one going to men don't cooper open and don't cooper off. She's not a Kachongwe pass and got special over to Buddha. Let's not have that's a foot. Just cross that Kuchka. Don't have a foot in that. I to two Kachongwe question about. I'm a mom also. Take a bag, you don't guess how she got. It's just all. Thanks for that. Ah. Não sei se zagueiro. Qual é essa capaz? Oh, chibage. Kumama. Ndimande tsira chibage mbakodi. Ah. Hey. Kumama. Nakana saka tasikati. Sagrada panzaba. Ramkati. Oh. Ayo. Mira ndipindi. Mira ndipindi. Uruenda kumina chibagi changu. Chibagi. Usabvunza kuti chibagi ndati uruenda kupiona chibagi changu ndinobva utoere ndikuwana wakasenga chibagi changu urinde where do you go with my maize? Ndatiwa. Oh no wakatakurawo. Alright okay chidzosera mukati muchibagi changu. Chidzosera mukati mwachitora chidzokere mukati. Urobvunza kuti mukati. Chidzosera mukati muchaona kuti sekuru Gokwe waiti izvo. Richabvuma. Kana imo kana rabvuma uchazondu. Ndoda ngwana sagara nguri imo kana imo. Ayo sekuru. Richabvuma. Ndipasa sekuru. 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 Kachongwe bata kachongwe ako changu chipapiro.